kuMatabeleland North nechirongwa chenyika, chirongwa chapresident chokupa hove kunyika yese yeZimbabwe under presidential fisheries. President vari kuti hakuna nzvimbo inofanira kusarira, hakuna dunhu inofanira kusarira, hakuna sabhuku anofanira kusarira, ende hakuna vanhu vanofanira kusarira. Tazviona kuti president vanotaura zvinoitika. Tauya pano padhamu riri kuno kuHwange kuMatabeleland North kuzoisa hove dzinobereka 5,000. Tinoziva kuti hove inobereka a minimum of 1,000 mazai zvichienda mberi. Zvazvinoreva ndezvokuti tikataimisa hove dzataisawo tichaona kuti president vasiya mbeu isingaperi muno muHwange. Tinoda kutenda president. Tinoziva kuti nyika iri kuprodusa 20,000 tons dzehove, asi isi tinodya 60,000 tons dzehove. Kuita kwataita pano kuchaita kuti tikwanise kubata 60,000 tons dzatinodya idzodzo kuti tigone kubreeda tega hove dzatinodya muno muZimbabwe. Ndinoda kufara kuti Mwari wakatikomborera muno munyika yeZimbabwe. Tine madhamu akaita sawawo atinoti pachirungu mawater bodies, over 10,000 of them, asi tanga tisingamashandisi zvakanyanyisa kunyanya pakupfuwa hove, asi nokuda kwechirongwa chapresident chehove tava kukwanisa kuita restock madhamu ese nyika yese, over 10,000 water bodies. Tichasvikako nechirongwa chapresident village by village. I thank you. Tajempara chia village yedi upe digi village pana bonyera ndamo pana ndiri pana karope demu. Tinoda kuboka kasa vose vavakijani varovaka munyika mundau eno vashandiwa kasa kuone hove dzivigwa mudhamu ravana karope yozo tovaboka kasa vamunangagwa vabhata nshingo mkuruguru kasa koja kunavo vamwe vanoshawa mishingo muchina vanofa verozopa venda kunotengesa vewanavo zinovabhancha mangwana. Tinoda kuboka kasa ihoveje ngajibhatwe nenzira mbuya tichati ngono ati meni jiwande ngati meni tutovereje murawo rovigwa penyika. Tinoda kuboka nashe wedu, tiboka nevo navaminista vasivo pano, tiboka nevo va president Emerson Dambudzo Mnangagwa kuti vanotiyeya kanti so atena vatotiyeya kanti vanotiyeya taboka kasa mamai namatate rovane mpururu